In a special way, Munzweku, Sunuka Kunamatanesu, Pazara Nasmarva with Zakanak. Sagadau Tiku Shire Maoko, you got a vibration to Sun Zamoko, you got a thunder, Tombatau Shira Maoko Naiga, and those are Chaitam 2017. Vibration, thunder, thunder, vibration, vibration, thunder, thunder. Marivetu, Dimarva Kanaka, after the Marija Karitsi, when we took Pasana Farana, Parivival, Yetu, Chavaneva Tauri, Vaviri, Vamashawa Pano, Reverend Dr. Mugaviri, Charles of Asiram Kana, Victuati Kwasi, Vesena Mai, Chavapam Kan.
kusvika panguva yekunamata Mwari titungamirwa nepraise worship team. Bhaibheri rinotirumbidza Jehovha, iwe mweya wangu nezvese zviri mukati mangu ngazvirumbidze zita rake dzvene. Ndomukana watapiwa naMwari kuti tivarumbidze, titende Mwari na2017, titende Mwari nekuchengetwa, titende Mwari nekurwirwa, tiudze Mwari zvavari, tiselebrate, tiri tichifarira Mwari wedu nekuti ndiMwari vakanaka. Our God is good. Naika, Mwari wedu ndiMwari vakanaka. Because God is good, not all the time. All the time, God is good. It's good to be here. It's wonderful to be here. It's wonderful to be here. It's good to be here. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. It's good to be here. It's wonderful to be here. It's good to be here. It's what? It's good. It's wow. It's wow. Yeah.
tinda shumira jato sera nguwa shakari kuna mai Mugaviri kuti vambuta ura kubana ini ndoso shikapa kushumira shoko so kuti mwaka data na mali tino tenda kana nchitawa nipa nato tozika pasi Nanzo kufara shukuru ne state belia nazwa fundisi machitawa fundisi machimba andi starting the new year with confidence, facing the future with confidence, facing the future with confidence. There's an anointing. Yeah, I don't believe it. Tumaliwa kaya sa pamsoro pangu. Yoku tizisa vana. Pamoja tena vana makuru. To have confidence in itself. Ta mchanzoka na mudiwa wangu aku tizisa. Pane vesi ya chavelinga sinti cha itaura. Psalm 139. Verse 14. Pani manano izianu soro. Kuma youth ne kuma Sunday school. Does anybody know Psalm 139, verse 14 by heart? Ano izianu soro. Ano musimuka. Aitawu. That's your number one assignment. Zicha wanda. Ma assignment achaka wanda yo. Unetuma notu kutoku nyola. Jio ye kuchanga yoyo. Doda kutikufamu nasi muko iziwa ne musoro. Anditika. Ino ti iyo. I praise you, Lord, for I am fearfully and wonderfully made. My soul knows this fully well. But you show an antinokurum with Zaymar, no, like a squanum toll, no shamisa, moya wangu uno shisiva, like a sequa, nemuto, uno shamisa. Nerezua, panem scanan in Daganaka, Akane, Atumana, my wife, queen of Sime. Ashika would see me, Kuya. Akanaka Batachi don't go charge. No, but I said you don't go past. Toti, you beg it, you'll see me at. No, but I said, I need you so chai, you know. Aka Funduka. No, but I said, good. Aka Funduka. Aka si. Oh, Uyamunaka, so they. Dian, yea. Actually, you can go and take up. No, but she got some idea of Farai. Farai, I got to go nine, I got another. What she shall put at is. She got it. Ah, Farai, she got petco. Uyo hundi uzo kuti, kwa munu uyo anamborumo, ndiani. Ndoko ba, Farai akashika, akasina iwe ndakana, kuwa nesika niko, kuwa ndiweka. Shikanzi, haa, wachichi, shikanzi ndiwa omo, shikanzi, ndakana kakudai. Haa, amai ndakana, akachanga kufana. Achitarisa chiso chake kuti kuinga ndaimbotukwa namaini ndichizimanzi ndeve wani ndakanaka mai uti kuinga ndaimbotukwa wani ndikanzi maziromo wani inga ndakanaka wani. I will praise you, Lord, for I am fearfully and wonderfully made. Pakukura kwatinoita sevana ini ndakazviona ndichikura ini kuti varipo vamwe vanhu vanotaura mamwe mashoko anokutsondora anokuwisira pasi. Ukuti ukakura wakabatirira ka ndakazoona umwe mudzimai akura atororwa ndazodzidzisa chidzidzo zvikanzi nhasi mandibatsira ndasunungura mashoko aya. Mamwe unomanzwa kubva uri mudiki, vamwe vanorangarira mashoko avakazokubva vaini 3 years. Chingondipai maexample emashoko amunoziva anogona kutsondora munhu zvisinei kuti wakaudzwa umwe munhu ukamanzwa kana wakamaverenga mubhuku kana wakamanzwa patv kana paredio. Shurugwi.
ndangoenda on voluntary kunodzidzisa hangu mumwe mwana akasimuka a grade 6 boy angasina kana kupfeka bhutsu makumbo make zvikanzi ini ndapanzi iwe murombo iwe hauna chaunacho ndakamutarisa ndikati you know what doesn't matter what other people say to you what matters is what God has done in your life zvakaitwa namwari mupenyu wako saka vanangu muchidzokera kuchikoro kune vaya vamwe mabhuri vanonzi mabhuri muwadzi aya mazibhuri aya vanenge vachidango kutaurirwa ngoti haiwe hamuna chaunogona kana chii iwe iti ani mandiri ane simba kupfuura ari kunze iwe ingomira najesu chete pane vamwe vanhu vakura vaamayuthi ndanza kuti kune majunior youth nemamwe mayuthi vayava vanga vachidhensawo zvakadarowo There are people that we call significant others in your life. Significant others. Ndivo vanhu vaya vari pedyo neupenyu hwako. Zvichida ndimai vakakurera, ndimai, ndibaba, ndisisi mukoma wako, hanzvadzi yako, kana ticha chaivo, kana ani. Vanhu vakakukomberedza mufundisi wako, maelder, vamwe vatungamiriri. Anyone waunoita rap shoulders wako, unogara uri pedyo naye kuva dzose. Vanhu ivavo mashoko avanotaura. Kana ukasazvingwarira iwewe nezera rako iroro rauri ukasazvingwarira mashoko iwayo anogona kukuputsira pasi asi unofanira kudzidza kuva munhu anoti akaudzwa mashoko woziva kuti unoita sei nemashoko avataurirwa usamachengeta mumwoyo mako kana ati mashoko anokuvadza those words which have got a potential to harm you do not keep them in your heart shoko ramwari rinotaura kuna Ruka chapter 6 verse 45 part b kuti out of the abundance of the heart the mouth speaks dzimwe nguri munoona munhu ozokura ari munhu anongotaura zvinhu zvejerasi ndochi kamota kachoka chafa manje manje kapakatenga ikaka ndochi kamba kapi kachamira rufu manje manje anongoita basa rekungosvora nekuti iye paaikura she was harboring or he was harboring mashoko aitaura asina kururama asi zvakakosha kuti uzive chinhu ichi just in brief nokuti lesson yacho yakareba zvakakosha kuti uzive kuti the person who talks to you more than any other person munhu anotaura newe kupfuura vamwe vanhu vese ndiwe you speak to yourself more than you speak to any other person usati hako unotaura namwari kupfuura nevamwe vanhu ndiwe unotanga wataura newe usati watonamata unoti mwari ndakuda kunamata ini ndakuda kunamata and you talk to yourself wanakirwa kuchechi nhasi wakomborerwa waakumba wanakirwa kuchikoro wadzokera kumba waakuda kuzvivaraidza nehope unotanga kutaura wega asi paya paya Nixon anga achiita seiko that was very funny uri kukwesha makumbo ako uri kukwesha mamwa uri kudini you are talking to yourself so what is it that you are always telling yourself that anga ni verse Philippians chapter 4 verse 13 I can do all things through Christ who strengthens me ndakanzwa maticha chaiwo chaiwo maticha vanogona kuputsira mwana pasi vanogona kumuudza ndakanzwa umwe akataurwa kuti iwewo handwriting yako yako iri horrible inenge zvikafamba zungururu chaiwo chaiwo manje mwana akanzwa mashoko iwayo anogona kuti saka handigonika kunyora saka obva atoita waste futi nokuti mashoko aya anoramba achita play around mumwoyo make nemupfungwa dzake asi seiwe watikurirei wakuziva unotanga kuti zviri kuenda kuti chii draw a lesson out of zviri negative zvataura woti asi lesson chaiyo chaiyo apa ndeipi one lesson improve your handwriting iwe woshandira mashoko aya ataura zvakanaka kwauri so zvingava nyaya yeoutlook yematarisidzikiro ako kana yezvimwe zvino zviri pauri handwriting kana chii iti I am fearfully and wonderfully made pamaitiro angu pamuviri wangu pakuzika kwangu namwari therefore I will face the future with confidence and start the new year with confidence ndichiziva kuti mwari wangu vaneni haleluya tangisa kukokwa vapamwe chete nemi mfundisi masimba tinotenda zvakare nekushandiswa kwamuri kuitwa namwari isati muropafadzwa zvatati takatarisa service ino the way it was just flowing wow what a blessing creativity it's very fresh kuona basa ramwari richiitwa nenzira inofadza kudaro kubva kuvana vari involved matisera ese akasiyana siyana media team yamuinayo what a wonderful team
atiku femerwa nokusimudzirwa zvakanyanya saka tapitenda zvakanyanyisa ndibvumirei kuti tipinde mushoko ramwari tichitarisa nyaya yefacing the future with confidence ndoda kutenda zvikuru vanga vachinamata nokugadzirira revival ino tatichinzwa simba reminamato yenyu nokuzarurirwa shoko ramwari zvakanyanya jadini mibvunzo yakawanda yandanga ndichibvunza kuti how can we face the future with confidence at a time such as this mungoyakaita seino pakati porudzi rwekwenyu nenyika yakaita seino nemamiriro akaita zvino with so many negative signals anogona kutidzosera pasi nekuti tine vanhu vari discouraged people chii chingaita kuti tite face the future with confidence ndoda kutanga kupa shoko ramwari kuna Romans chapter 5 tinama mascriptures atichazotarisa Romans chapter 5 verses 3 and verse 4 pane zvikonzero zvakawanda zvinoita kuti tite face the future with confidence even panguva dzakaita sedzino chokutanga chinowanikwa pana Romans chapter 5 verses 3 and 4 ndichaverenga pavhesheni yandai pano inotiyo not only so but we also rejoice in our sufferings because we know that suffering produces perseverance perseverance produces character and character produces hope tikazota sa university yacho kuzoti and hope does not disappoint us because God has poured out his love in our hearts by the Holy Spirit whom he has given us hallelujah church ndoda kutangira chazoenda kuna mama scriptures akati kuti ndaitaura nenyaya ine zuro ndiri kubhulawayo navamwe vatungamiriri vakati kuti vanga vakaungana ikoko tichiti chinoitika mukurarama kwatinoita sevana vamwari we partake of this cup of suffering but if you look at it Paul anoti tine an attitude that we carry but nokuda mumatambudziko nepakuremerwa nokuti tiri kutaura pakati porudzi ruri pressed on every side as Paul anoti chinotipa confidence ndechekuti attitude yedu haiti determine nemasufferings kana tine zvinoitika kwatiri hazviaffect zviri mukati medu zvakatikomberedza hazvitiaffect zvatiri mukati medu masufferings anoitika outsiders and around us asi achiitika we make a choice yokuti isusu we rejoice munoziva kuti kana munhu akaita rejoice pane suffering hauna chimwe chauchagona kumuita This sounds like kuchingungatikati an oxymoron. Oxymoron is like a contradiction in zvinhu. Because when you suffer, you don't expect people to rejoice. You expect people to be sorrowful, to be very sad. But Paul anoti here, isusu mukutambudzika imomo kana kuti mumatambudziko, tine chimwe chakanaka chatiri kudzidza. Chokuti tine mufaro watinowana mumatambudziko. Nokuti tinoziva kuti kunyange nedambudziko rine chakanaka charinonoburitsa abva ataura vana vataurwa pano kuti dangwe racho anonzi sufferings saka paanoberekwa mwana anonzi sufferings tinobva tamugamuchira nomufaro nokuti tinoziva kuti mwanaro achazobereka wake mwana anonzi perseverance mashoko absorber anoitika nokuti kune dangwe rakatanga rinonzi sufferings abva azoita kuti tibereke chizukuru chatazowana chinonzani perseverance tava necapacity yatanga tisina because perseverance incapacity capacity inoshamisa isingagoni kuwanikwa pana sufferings
munozati kune mumwe munhu kuti safari dzichitamba ichitangana nachichema chema achidina dzimwe achikumbuka nokunyunyuta asati zvosvika pana perseverance pavanenge level yematurity level number 2 yanenge vanayo yokuti ndavanenge capacity yanatisingazivi so munhu ari kujima anoti paanenge achijima zvinenge chirwadza asi pane chakanaka chechitokuda ipapo muviri wacho unenge uchitovakika mukurwadziwa imomo kozonzi iye perseverance anozoberekawo mwana wake chinova chizukuru chimwana chechizukuru chazonzi perseverance produces character muri kuona zvekuitika kuti panonosvika kuna chizukuru icho character hauumwi chaiwo watovakika asi unhu hwacho kwahwabva wabva mukurwadziswa nokurwadziwa kukuru kwazvo unhu hwabva muna sufferings sufferings abereka perseverance perseverance ndokutozoberekawo karakta tototi ah taone kachizukuru kechizukuru kamwana kamuzukuru kanonzi karakta muchindiona undava nekarakta kudai mufunge hazvina kureruka kuti ndizoita kuita umwari hwandava nahwo munoziva kuti vamwe vanhu vanotozoumbwa namwari umwari hwake nechimiro zvichibva kuna sufferings na perseverance asi karakta otozobuda ndiri kuda kuti muone kushanda kunoita mwari kuti mwari anoita kuti zvinhu zvose zvishandirane mune zvakanaka kunyange patinofunga kuti pane dambudziko kuruku kwazvo pane kutovakika kuri kutoitika indakatoona muupenyu vamwe vanhu vakanga vachitambura kwazvo vasingadi mwari vakapanduka vamwe vakatozoziva mwari munana safaringi vati kutaura safaringi atozosvika ndokuzounza perseverance nekarekta ndokutozobuda vanhu votozoti ah koningi zvava munhu ko zvakafamba sei mozotarisa kuti akabikwa mubhodho rinonzi safarings ndoko akatobva nako ikoko asi ndazofara kamwana kokupedzisira kazukuru kechizukuru kazotaura kanzi kanozopedzisira kacho kanozobuda zita rako kanonzi hope haleluya chete kanozobuda kanonzi hope kureva kuti zvimwe zvese zvingaitika chinoita kuti tiite face the future with confidence we are a hopeful people haleluya tiri vanhu vane tariro we can lose everything but one thing we can't afford to lose is hope you can't lose hope but ukaita sa hope hangutangarii hope igraduation yokusufferings perseverance character potozobuda hope ndoda kuti nditarise nhasi chikonzero chokutanga why we should face our future with confidence pane zvakawanda zvatichazobata asi nhasi ndoda kutarisa chikonzero chikurukuru chokutanga nokuti ndimi pakunyengeteraona pakutsvakurudza nhasi mwari chii chingaita kuti tive neconfidence zvinhu zvinokurasha confidence yedu zvakatikomberedza zuva nezuva chiendaionei kushoko ramwari Jeremiah chapter 1 Jeremiah chapter 1 tikatarisa verse 5 tobva ipapo toenda kuna Jeremiah sorry toenda kuna mapisarema 139 verses 13 kunosvika pa verse 16 Jeremiah chapter 1 verse 5 kozoenda nini kuna Samu Jeremiah chapter 1 verse 5 and then Psalms chapter 139 Papa verse 13 Papa verse 16 Ndichaverenga nechirungu Jeremiah chapter 1 verse 5 Before I formed you in the womb I knew you Before you were born I set you apart I appointed you as a prophet to the nations Amen Psalm 139 verses 13 to 15 For you created my inmost being you knit me together in my mother's womb I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that fully well. My frame was not hidden from you. When I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth, your eyes saw my unformed body.
All the days ordained for me were written down in your books before one of them came to be. Amen. Facing the future with confidence. She couldn't zero chop tanga tandoor to start things well on us. Chiribakuchi, we know the one who knows the future. To put that to start things well on us. When you talk of the future, just not the future. The future belongs to God. The future is the domain of God. The future is the creation of God. Chukurama rito tutauti mwani, ndiye Alpha, ndiye Omega. Mwani ndiye Malambo, mwani ndiye Magumo. Chukurama rito tutauti mwani, ndiye mwani mwechete Zuro, Nasi, Noku Singapore. Saka kana chita nisa mwani, noku nzwisisa mwani, tino mnzwisisa nejimbo na tuizi. Kuti God belongs to the past. He created the past. Rane Zuro, ndelane Zuro. Nogutila kasitikwa na mwari. Nogutika inakuna Genesis pa chapter 1, verse 1. Pano tanga pachiti uzakuti, in the beginning, God. Pakutanga mwari. Mwari ndi akatanga. Mwari ndi malambo wa malambo. Zunishose shinua na malambo asho, muna mwari. Saka shakakusha kutu nfisite joshu. Kutitika tarisa, rane Zuro, kana uti kwa katanga na shini, shakatanga na muna mwari. Kunyaka upeni wenu, patabe rengelu hapa. Panzi ndi sati nda kuumba, mudumbura amai, ndaka kusira. Kutawa kutu upeni wenu, tisati tatawa the future, we have to go to the past. Because our future is in our past. Tika saa mzisisa kwa tino uva, atikwanza kusira kwa tino enda. Munuasika ziri kwa anova, ziri kwa anoenda. You need to know where you are coming from, in order for you to understand where you are going. Saka tika tersa kwa tino uva, tinuana pala Jeremiah, pa chapter 1, pa verse 5. Panzipo, before I formed you in the womb, ndi sati nda kuumba, mkumbura mai lako, nda kaku ziva. Ndiyo pa nukangira nya ye mchezeba. Ndi sati nda kuumba, kuchozo ya mkumbura mai yenge yala pati tu. Asine ya yeka tangira pa kuwamu na mwari. Takatanga kuzikanwa na mwari. Ndiyo pa tino uva ipapo. Kunzi nda kaku ziva. Usatu wa bereko kwa nda kaku sana ngura. Ndikakugata ukuita mprofita kumaruzi. Sakali kane shitaru nya ye future ye Jeremiah. Future ye Jeremiah ili muna mwari. Nukutundu kwa katangira. Future ya kufuture yenu ili muna mwari. Nukutundu kwa katangira ikuti. Saka shaka kusha kusila kuti. My future was guaranteed in my past. Dilatumba baje baba wadikani. My future was guaranteed in my past at the beginning. Nichito tangisa, mwari ndoka waka gadzirisa jose. Nukuti mwari ndi mwari wano gadzirisa jose, wano ziwa magumo pa mamamu. Ndo chatewe nengiru wa kuchile nguwa chatewe nengiru wa kama pisa lema. Pa 139. Pa verse 16, pa zonzi ipo, imima kawona muwiri wangu kusati wa gadziwa. Mazua ose, andaka gadzirilwa kata andaka sikirwa. Aka yuru wamu kukurenyu, reupenyu, pasina rimwe racho langana vako. Chanuna tutupati nijiji wa dikani. Fungwa ya mwari ino dai. Pavaru kukusika, nipe wakandisika. Mwari waka bawa gadiza shose. Because God is the God of earth. Junjuri complete, hawaiti junjuri incomplete. Pavaru kama wachikusika, kufazo wano kutanga. Wano pavanyura mkukwea wa yopenyu mazwa ose okura na makwangu. Kufazo wano kutangisa, wono shika pazuwa, rukupeta. Ini nda anisati nda wako, mundzo jwa veri ngu wako. Kwanzi, pasi na rimwe racho, zuwa nangara wako. Mwari wako waka atirisa jose. Ndola uti diwani mfana nzo, yudina tu mbodu zira. Ndokumbira wana watatu wangawe ya bunu uku. Ndokumbira wana watatu, wangawe ya bunu ukubiri. Ndokukurumiti, ndola kunya tu mbodu zira. Right, ndola kunya tu mbodu zira. Shukiti kapana, muone tite ila straight chunipana. So that we can utter some of the power and is right. We pay you what you are utter that in the one
ne waanesi. Apo panonzi mavambo apo ndipo pakatangira upenyu waanesi. Anditika upenyu waanesi omega paunonoperirawo. Ndati mune zvipiti. Anesi ko zvinozvi. Ini pana pandipotora dzimwe kuti ndini mwana. Ndati mune zvipiti. Upenyu waanesi ndati kunotangira apo. Funeral service yaanesu iri uko uko ndo kunonzi ivhu kuvhu guruva kui kuguruva dota kudota anesu hatisatamuona papicture panapa hapa mariotivo Jeremiah chapter 1 verse 5 yataverengerwa ya mariotivo mapisarema 139 verse 16 Woti mazuwa aku ose aucharara mpano panyika ndakaziva ndikanyora pai mubukuru openyu kubva zvari kutanga nekupedzisira saka ndimwari vanotanga pano vari vega mwari vari kunyora mubukuru ravo openyu nezvopenyu hwanesi day 1 paaberekwa ari kutumidzwa zita mwari vapenyura chapter yacho day 2 uye 1 year 2 mwari vari kuita makore ari kuwanda vari kunyora mubukuru racho naro openyu vari kunyora kunosvika panapa final service na mfundisi wacho mwari vatoziva kuti ndoupi nevachatenda nepachavigwa zvese mwari vapedza woti panapa signature kuti zvaanesu tagumira pano iye anesu hapo muri kuona nyaya yacho munoita kwacho mwari mozodzoka kuno kwokutanga woti anesu can you join your story which is my story muri kuona zvipitika anesu oberekwa mururu yoridzwa dairidzwe mururu dzinzwe washika washika mwana mukomana kunzi anonzi ani kuzita kutanga kuti wamadhibheti tina kupasita rangu tina kuparani vamwe vogugula mazita vamwe vodii kunzi anesu birth certificate yoitwa mwari wochitarisa manje kuti anesu chifamba rwendo rwako I want you to face your future but your future is my history Ameluka mchipaona. It is your future, but your future is my history. Nokuti ndakatonyora nezvako, ndikatogadzirisa nezvako ndikatopedza. Tikaenda pane Jeremiah 29, pa verse 11. Mwari kuti kuna anesu achiberekwa. I know the plans I have for you. Plans for good and not for evil. To give you a hope and a future. Iye anesu kuti Zimbabwe nokoma kwayakaita. Mwari kuti ndakatoona yakaoma yokapinda nemairi yakaoma kudaro ndakatoona nemakata acho aivemo nemabhondi noti ndakaona achisvika panguva yako ukaita bhondi nemabhondi noti acho zvikanaka zvikazopfuura mumabhondi noti your life is worth more than bhondi noti so your future is not in bhondi noti but your future is in me saka ndozvinopa confidence kune anesu nokuti upenyu hwake hausi even mupolitical party hausi mupolitical leadership asi upenyu hwake huri secured muna mwari akamusika ndopane secret ochitanga kufamba ari kufamba kapo ndinoti muni zvakuitika secret yakuitika ari kufamba kuchishona kunonzi patsika remberi ndopane tsika reshure mwari vari mushoko ravanotaura kuna anesu inai pana prophets 3 ndoshoko ravava kutaura kuti aite face future neconfidence Proverbs chapter 3, verse 5 ne 6. Tiverengere zvenyu makagara ipapo mai mugaviri. Proverbs 3, verse 5 ne 6. Inzwaiwo zvaitaura. Ndoshoko rakupwa kuna anesu. Nokuti mushongedza kuti afambe neconfidence. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will direct your paths. Aha. Chizwai. Zvikudzwa anesu ndopandati pabude chidzidzo chedu apa chokutanga shoko anzi trust in the Lord with all your heart vimba naJehovha Jehovha ndiri kutaura anoti vimba neni iwewe anesu nemwoyo wako wose sei mwari vachidaro nokuti iwo mwari ndo vari kuziva nzira yacho ndo vari kuziva future yacho ramangwana acho raanesu riri kuzikanwa namwari makamboona zvinoitika kunyange newe uchifamba mudzinzira umu kana kunyange warasika usingazivi kwaunoenda what do you do unobvunza munhu anoziva handi ndizvo iwe ungada kunobvunza munhu ako asingazivi
Iwo vari kuvamwe kuti kauno kuna kusangana nomwe asingazivi achinyepa futi. Wapinda mutrap. Nokuti anobva akuudza iwe usa confidence mani ofwarasika. Saka mwari ari kuti inini ndini muzivi zvose zveupenyu hwako nepauchafamba nevaucharararama mavari kusvika wanoguma ndinoziva. Saka mwari kuti lean not usazembera pamifungo yako. Usazembera nokuti uyu akati ndiri cool ndinoziva zvandozviitira. Kuda kuti ungofamba anesu uchimwena nekoko. Mwari vakatarana kunoku muri kuona zvinoitika. Anesu ari kugona kuendawo nzira yakatarirwa iri panapa asi anoendawo. Munoziva zvinoitika mwari vanenge vakangokumirira kunoku. Zvinonobhainda ende mwari havazvirambidzi kubhainda. Vanozvirega zvidiri zvichibhainda nokuti kwawaenda uko handiko kwakatarwa. Jesus says something very powerful. Ishe Jesu anotaura vanoti ivo kunze kwangu hamuna chamunogona kuita. Without me you can do nothing. Ndinoti munzwe shoko iri. Mwari havasi kuti kuna anesu without me you can't do anything. Vanoti you can do nothing. Kureva kuti anesu ane inonzi kuchirungu free will yakakona mwari yokusarudza future yake. Asi anogona kusarudza future isiri mifuture chaiyo. Okreate yake paside apo. Ndiwo zvinonzi naJesu kunze kwangu you can do nothing. Kureva kuti zvaanenge achiita ari uku ivo mwari vari kunoku zvine zita zvinonzi nothing. Saka he can be busy ari uku doing what? Nothing. Nokuti zvaunoita usiri mune zvawakasikirwa it's nothing. Saka anenge achizviita mwari vakamirira zvavo kuno nokuti shoko raro rati iro in only ways acknowledge him. Nditsvake mwari kuti ndigoruramisa makwara ako. Kureva kuti he has to acknowledge. Kana aita acknowledge mwari kuti I will direct your path. Muri kuona zvinoitika patsika mwari anesu ari kudii ari kutevera. Pafamba namwari pakafamba namwari paya anesu ndobva ari kudii pari kufamba napa. Kana udaro shoko ramwari rinoti the steps of the righteous are ordered by the Lord. Zvotanga kuendeka utanga kuona nyasha uyu anesu. Nyika yakaoma asi shoko ramwari rinoti I make a way where there seems to be no way. Ndinoita nzira panga pasina nzira anesu utanga kushamisika. Shoko ramwari rinotaura kuti I can do all things through Christ who strengthens me. Future ya anesu ndoda kuti mubate zviri pano vadikani. Future ya anesu iri mune zvakagadzirwa namwari kare nokuti uyu akasikirwa future. Asi that future is guaranteed by God. Mwari vakatogadzirisa your future my future anesu's future before we all arrived. The game plan yanga yavako. It's a delayed match yekuti inenge yatoitwa. Ndorangira pana kaiona mumwe musimwana wangu achitadza pa TV delayed match. Timu yangu tichiona zvona zvinomira zvakanaka iye hachagoni kududzira kana nokuti kwaudza wamarizauti kana chanakidzi ava kuti jeti dondwara tati aiwa ka ndokurekuta wari yatomuza ka 1 noti kai yatova 2-0 yava 3-0 kai dondwara ipapo ndopa inopa encouragement kuti kusvika kana yava 3-0 iye kuti dondwara iye dondwara ndiyo yaireva kuti the future is good. This game will end well. And the shoko ramwari rinoti all things work together for good for those who love God and are called according to his purposes. Saka zvisinei kuti chii zviri kuitika muZimbabwe, don't worry. Don't worry. Today may look like it's not very good, but let me tell you, you will end up with a smile. Because all things will work together for good. Tinovere vakomana vamaoko vachigara pasi. Will work together for good. Ndopa nine yacho ipapo kuti mwari ari kuziva kare. Hapana chaasingazivi mufunge mwari hapana. Ndiye muzivi zvose. Hakuna chakavanzika kwaari. You have got a future to face with confidence because that future in an insurance policy. It's an insured future. Ndera mangwana kwete na ucha gadzira asa raka gadzirewa iwe. Ndiyo mfaru wache uwe. Paka ita sikuti paka derera.
Asimu ziva zinotarwa neshoko ramwari. Endai one ini pana Isaiah pa chapter 43. Verse 1 and verse 2. Saverengiro ipapo pana Isaiah 43. Verse 1 and verse 2. Isaiah chapter 43 verses 1 and 2. But now this is what the Lord says, He who created you, Jacob, He who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name, you are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Amen. Munopanza hama dzangu. Panzipo usacha. Fear not. Munozacho ere mubhayibheri mina mavhesi 364. Anoti fear not or do not be afraid. As if it's one verse for each day of the year. Shoko yu nula bati zoko rozo na mani ro usacha. Nokuti fear ne faith ashiko nukufami dana. As we face the future, the greatest challenge we have is, are we going to face the future with fear? Or are we going to face the future with faith? Yo, my choice is my leader, tell me what you say. Am I going to face my future with faith or with fear? Shogorama no zidzisa kuti we don't walk by sight, but we walk by faith. And when we walk by faith, tinonota connect nezvatakasikirwa namari, nezvatakarongerwa namari. Because shogorama tinotaura zvakare kuti without faith, we cannot please God. Hatigoni kufadza mari kana pasina kutenda. Saka zvakakosha kuti patinotarisana mangwana angu, kuritarisa ndine confidence. Zvinoreva kuti I believe in God. Because it's not self-confidence, it's confidence in God. Kumba na man, no kusira kuti ramangwana angu riri mumaoko amwari. Ramangwana angu rakachengetedzwa nokuchengeteka mumaoko amwari. I may not see exactly how things will pan out. Nogona kusaziva kuti zvichafamba sei. Sezvatiri kuita mukati menyika ino. Kuti mwa dzikawanda ukatarisa nouyu, ukataura nouyu. Today, talk to anyone who is an economic specialist and he has a Kumira kwazvo. But if I don't know my father, all other ground is shifting sand, but Christ is the solid rock on which we stand. Hallelujah. Christ, you don't know, pataka mira, pataka makira. And it knows about him, man, the man, wamashiro kwazvo. We have to marry the man, and no patariro, man, you could see Bab. Kumurien, no kupe, you want. Tariro yavo chaiyo chaiyo. Handi muvanhu. Shoko ramwari rinotaura kuti vanoisa tariro yavo muna Mwari havazonyadziswi. Vanoisa tariro kwete muvanhu asi muna Mwari. Vanoisa tariro yavo panashe havazonyadziswi. Isu sevatsvene, isu sechechi yaJesu Kristu, tinoisa tariro yedu kunashe. Mushoko rino, tinoti isusu we lift our eyes to the hills. Tinosimudza meso edu kumakomo. Rubatsiro rwedu runobvepiko? Mapisarema 121. Rubatsiro rwedu runobva kuna Jehovha akasika denga nepasi. Shoko rinotiudza kuti iwo Mwari is a present help in times of need. Isu sefuti crisis. Kwamwari hakuna chinonzi crisis, kune maopportunity bedzi. Nokuti isusu patinoti crisis, Mwari ndopa vanoti opportunity. Nokuti shoko rinotiudza kuti even mutera hwedu Mwari ndopa vanoratidza simba ravo. Saka ndo Mwari vatinonamata vadikani. Mwari vanozviratidza patiri nenguva yakafanira. Saka panzi pataverenga pano pana Isaiah 43. When you pass through the waters. Hakuna kunzi if you pass, but it's when you pass. Not kuti is it a probability, but it's a timing issue. Kureva kuti muupenyu hwedu tese pane mwaka wokupfuura nomumvura. Pakazonzi when you pass through the rivers, when you walk through the fire,
chinokwanikwa kupinda nomumvura kupinda nomunzizi kupinda nomumoto asi chati father pa scripture iyi inotiwo when you pass confidence painobva pakuziva kuti you pass through amen you don't perish in the water you don't perish in the fire but you pass through fire unopfuura nemazviri nhasi tinoti mutarise zvakatarisana nazvo muupenyu mungava mumhuri zvamungati izvi ndo zviri kuti zvinorema zvine hukukutu I want to declare musara jesu you are passing through hallelujah you are passing through it's not your permanent place of residence you are passing through shoko ramwari ndo zvazvinovimbisa izvozvo kuti when you pass through whether it is the water whether it is the fire whether it is the river when you pass through what is the secret yakuswa ipapo kwanzi I will be with you the rivers will not sweep over you the fire will not burn you ndomufaro uripo ndopane confidence nasi zvauri kupfuura nemazviri nyaya yakanaka iri pano vhangeri iri pano inoti hazvisi kuzokuparadza haleluya hazvina simba rokukuparadza zvingakuremera zvingakutyisa nokukuvhundutsa asi hazvigone kukuparadza haleluya because wakachengetedza when you are passing through he says I am with you it means pane mareality maviri ari muupenyu hwako zvauri kusangana nazvo zvacho zvinorema asi the other reality ripo yakakosha is the presence of God kuti mwari vanewe chikuru pane zvose mwari vanewe God is with you God is with us as a people as a nation ndingatadza kusanzwisisa politics neeconomics dzenyika ino zvachose asi chandinonzwisisa ndinonzwisisa kuti kuna mwari anesu kuti kuna mwari anotiyambudza kuna mwari anopfuudza vanhu nomumasitueshen anonetsa izvo ndinozvizivawo izvozvo kuti ichocho ichokwadi ndingasangana nehukukutu hwakaita sei but I face the future with confidence why because I'm passing through ndopane confidence yamuba I'm passing through and zvinhu zvacho hazvindiparadzi nokuti mwari aneni I'm passing through ndosaka David achizoti kunyange ndikapinda nomupato mupfuri worufu handingambotyi chakaipa nokuti imi muneni tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza ndoda kukurudzira mwana wamwari you are passing through you are passing through you are passing through haugaripo ipassage ipassage you are passing through tell that situation chero pakunonamata mumhuri tell that situation I'm passing through tell that situation you will not destroy me ndosaka shoko ramwari richiti pressed on every side but not crushed trampled but not destroyed because we are passing through we are passing through you will emerge a war veteran chinobuda chinobuda nekuwata kuti now I am a war veteran I passed through these things nhasi vamwe tine zvakawanda zvaunotarisa mukati meupenyu zvawakakundiswa namwari ende kana wakuzvitarisa unozvitarisa kuti uchizviti hakuna zvakagona kundiita nokuti mwari akazviratidza if God is for us who can be against us in all these things we are more than conquerors through Christ who strengthens us Joseph passed through situations mwari kune kwavaimuendesa and he passed through situations akaraswa akanoitwa muranda akabva kuitwa muranda akanoiswa mujeri madegree e suffering perseverance passing through until awana crown yake God gives a crown of beauty for ashes God is a God who crowns people weeping may endure for a night but joy comes in the morning you are passing through mwana wamwari you are passing through that's what God says that's what the word of God says mukaverenga shoko ramwari rinoti Joseph ari kugomba muya ari kupi kwese pane imwe vhesi yandinongonoverenga pana Joseph inotifadza kwazvo inoti aiswa mugomba nemadzikoma ake munoverenga vhesi iyo inouya mataurirwa zvese zvegomba pozoiswa vhesi iyo inotiwo but the Lord was with Joseph obva ipapo muti kuda zvati zvapera
Oyava kunoka ndofi mjere. Muudzwane kuti wejere nechi kabvesika ikudzoka. But the Lord was with Joseph. Let me tell you katika shaka kwa vesi yoyo, ndiyo inochinja grafu upendo wako. The graph may be going down, but let me tell you, but the Lord is with you. Because the Lord is with you, you are guaranteed there is a season of restoration that is coming. There is a season of restoration. There is a season yokusimuka kwezvinhu nokuti Mwari vanewe. And that's where your future lies. That's where your hope lies. That's where your confidence lies. Kuti there is a God in heaven who remembers his own. Mwari anoti kana ada vake anowana kusvika pakuguma. Ndosaka muchiona nemwe Ishe Jesu. Ishe Jesu vanoti vakatarisana nokuchinjikwa. Vane nyaya inoti fadzai vakaita. Vanotaura vachitiwo mwanakomana womunhu acharaswa nevana vavanhu kuti achaiswa mumaoko evana vavanhu agotambudzwa. Asi vanozoenda mberi voti stori yacho haipereri mukutambudzwa. Vozoti asi nezuva retatu achazomukazve. Haleluya chechi. Mukaenda muchitumbura Mwari mumavhangeri munoona She Jesu akasvitaura kamwe chete kakawanda. Vanotaura muchinjikwa usati wasvika. Vanoona pachitaura shoko iri. Mwanakomana womunhu achaiswa mukati mamoko avanhu agotambudzwa agoitwa izvi zvakawanda wanda asi nezuva retatu. Ndoda kuti nditi kwauri mwana wamwari, you might go through situations but prophesy over your own life and speak in that situation. I'm not ending here. My third day is coming. Nokushokora manonzi kuti the same power that raised Christ from the dead is at work in us. Pane simba rakamutsa Kristu mukufa riri kushanda matiri. Iroro simba rinoita kuti masituation and even my dead situations they remain hopeful because those simba rinomutsa zvakafa richitimutsa richitisimutsa kunyange tanga tadzikiswa kunyange serudzi tanga tadzikira sei. Pane simba rakamutsa Kristu mukufa rinoshanda matiri rinomutsa nokusimudza zvinhu zvakafa. Vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Kwani majaya chaiwa angadzedzereka akadonhera pasi asi kune vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva kuti vagomhanya vasinganeti vachipururuka namapapiro samakondo vasingashayi simba. Saka ndoda kuti titini anesu kutanga tinai pano. Jehovha anesu ndochikuru pane zvose izvozvo. Anesu Mwari uye anoziva ramangwana edu. Ndodati kwatinopeta kumbira Mugaviri zvakare tisvike patinoshumira. Pane rwiyo rwatinoshumira because he lives. I can face tomorrow. Confidence. Confidence is knowing that God lives. And because he lives, you can face tomorrow. It's not what is happening around you. It's who is with you. Nobody near you. And then when dear, because he lives, we can all face tomorrow with confidence. And we know our future is guaranteed in him. Our future is secure in him. Sadaut tishike patino shumira man. Kuti Mwari nokuti munorarama handichatya mangwana. Chandokumbira parevhaibha ino kurwisana nemweya wokutya. Nokuti shoko raMwari rinotiudza kuti haana kutipa mweya wokutya. Haisiyo posheni yedu. He did not give us a spirit of fear, but he gave us a spirit of love, of discipline, and of a sound mind. Ndo mweya watakapuwana shewo. Kwete wokutya. Indoda kuti urambe kutya. Ramba kutya situation iri mauri. Nezvakakukomberedza nezvakatarisa. But ziva kuti iwewe, you are more than a conqueror through Christ who strengthens us. Hallelujah. God sent his son. They called him Jesus. He